tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinokuchingamidzai zvakare kuchechi yedu yeChrist Embassy iyo yatinoita pamhepo. Ndinovimba makawa nekukomborerwa zvikuru kusondo radarika nemwedzi yese yadarika. Shoko raMwari riri kuramba richiwedzerwa mukati meupenyu hwenyu. Iko zvino yasvika nguva yekuti tinonyengetera. Tisati tanyengetera, tine mashoko atoda kuerenga ari kubva kuna vaFiripi ndima 1 kubva pa8 kusvika pa10. Inoti iyo, nokuti Mwari chapupu changu kuti ndinokushuvai mose zvikuru netsitsi dzaKristu Jesu. Ndizvo zvandinonyengetera, kuti rudo rwenyu rurambe ruchingowanda pakunzwa nokunzwisisa kwose, kuti muidze muzive kuti zvinhu zvakanaka ndezvipi, kuti muve vakarurama navasine mhosva kusvikira pazuva raKristu. Haleluya. Tinotenda Mwari neshoko iri. Shoko iri ndo ramuri kurarama. Toda kunyengetera tichitenda Mwari, tichinyengetera kuti hama dzose dzedu muna Kristu dzinge dzinorarama maringe neshoko iri ratawerenga. Ngatinyengeterei. Mwari Baba, nomuzita raIshe Jesu Kristu, tinokutendai samasimba, tinokutendai nerudo rwenyu nenyasha dzenyu dziri kuonekwa mukati mevana venyu. Tinokutendai neshoko renyu riri kukura matiri. Tinokutendai shoko renyu riri kuonekwa muvana venyu. Vari kubva mukurarama maringe avaimboita avo vasati vazvarwa patsva. Iko zvino zvavazvarwa patsva, upenyu hwavo hwashandurwa. Shoko renyu riri kuonekwa muupenyu hwavo. Tinokutendai Jehovha. Tinokutendai nekuda kweshoko renyu, nekuda kwemweya mutsvene ari kuvatungamirira kuti vazive upenyu hwavanofanira kunge vachirarama. Tinotenda samasimba nekuti shoko renyu iri riri nezvibereko mukati muupenyu hwavo. Tinokutendai Jehovha nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Toda kunyengetera zvakare. Iko zvino tava kunyengetera nedzimwe ndimi tichitenda Mwari nekuda kweshoko ramanzwa iri riri mundima yatavhura iyi. Toda kutenda Mwari tichiti Mwari ndo upenyu huri kuraramwa nevana venyu. Vari kunzwisisa shoko raMwari, vane zvibereko zveshoko renyu zviri kuonekwa mukati muupenyu hwavo. Ngatinyengeterei. Mwari Baba, nomuzita raIshe Jesu Kristu, loso tokare tede kouze ligrida tede kote litriga mane kouze gamoreli telezo tede kote litriga bodes krija legasia londo sote tede kote litriga bade grohiskos mane mosheke mazonda kouze legrada balei zutakira tede kote litriga bade grow seke mora tede kote ligada triga marali londo soto garia tede treipa kote gamoreli te lead trays agoria tede kote litriga bade grahastis. Father, tinokutendai samasimba, tinokutendai neshoko renyu riri kurama matiri, tinokutendai nekukura mushoko kwevana venyu. Oh, shaka mazonda kozelegra landa moria the catalitriga bode groska mora masheke mazonda kozelegra. Samasimba tinokutendai nevana venyu vari kuvandudzwa mushoko renyu, vari kukura mukunzwisa shoko renyu, vari kukura muzvibereko zveshoko renyu. Tinotenda samasimba nemuzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Iko zvino tichateerera kuerenga kweRhapsody. Tabva mukuerengera Rhapsody tichaimbirwa, tabva mukuimbirwa tichateerera shoko raMwari kubva kuna mufundisi. Mowa nesvondo yakanaka. Tatenda. Chidzidzo chedu cheRhapsody chatinopiwa namufundisi Kristo yakilome. Musoro yenyaya unoti, ita zvinodiwa naMwari, usabuda mugwara rawo. Numeri 20:11 kusvika 22 inoti, ipapo Mozisi akasimudza ruoko rwake akarova dombo kaviri netsvimbo yake, mvura ikabuda zhinji zhinji, ungano ikanwa nezvipfuwo zvavo. Ipapo Jehovha akati kuna Mozisi naAroni, zvamusina kutenda kwandiri kunditsaura pamberi pavana vaIsraeri,
Hamungapinzi ungano iyi munyika yandakaipa. Isu tiri vaKristu tinotsvaka kufadza Mwari. Tinoda kuita zvavanoda. Tinoda kubudirira kuita zvavanotirayira. Tinoda kuziva mabasa avanoda kuti tiite. Tinoda kuti zvatinoita zviunze mbiri kwavari. Saka tinofanira kutevera shoko ravo. Tinofanira kugamuchira shoko ravo. Ndiro ratinofanira kutora sechokwadi chakazara. Shoko ravo ndiro rinotizivisa zvavanoda. Ndiro rinotizivisa zvavakaronga. Ndiro rinotiratidzawo nzira dzokuita mabasa avo. Rinotidzidzisa kuvashumira nomazvo. Izvi ndizvo zvatinoita sevaKristu. Hatingotsvaki kuita zvinhu zvakanaka. Tinofanira kuzviita nenzira inofadza Mwari. Tinofanira kuzviitira Mwari. Izvi ndizvo zvataona mundima dzatavhura nadzo. Mozisi akanga arayirwa kutaura kudombo, asi iye akaita rekurova, mvura yakabuda hayo. Vanhu vakanwa, zvipfuwo zvakanwa, asi Mwari havana kufara nazvo, vakatsamwira Mozisi. Izvi ndizvo zvatinoona zvakare muna Genesis. Tinopiwa nhoroondo yavanakomana vaviri. Mumwe ainzi Kaini, mumwe ainzi Abheri. Vaviri ava vakaunza mupiro kuna Mwari. Kaini akangouya nemupiro waaida, asi Abheri akaunza mupiro wakanga warayirwa naMwari. Kaini haana kuita zvakanga zvarayirwa naMwari, saka mupiro wake wakarambwa, akabva atsamwa. Mwari vakabva vati kwaari, kana ukaita zvakanaka haungagamuchirwi here? Tinoverenga mashoko aya muna Genesis 4:7. Saka Mwari vane nzira yavanoda kushumirwa nayo. Ivo vakatiratidza nzira iyi, vakatiratidza kubva pakutanga. Tinofanira kushandisa nzira iyi. Hatifaniri kushandisa yedu. Ungaronga kuitira Mwari zvinhu zvakanaka, izvozvo hazvina basa. Tsvaka kuti Mwari vanozvifarira here. Mozisi akagona hake kubudisa mvura padombo, asi Mwari havana kufara nazvo. Unofanira kuita shoko raMwari, ndiko kuti zvaunoita zvipe Mwari mbiri. Izvi ndizvo zvatinoona pana Jesu. Vakati, ndakaita zvamakandirayira, imi makawana mbiri nazvo, neniwo ndakakudzwa nemi. Jesu akaunza mbiri kuna Mwari Baba. Vakaiunza nokuita zvaidiwa naBaba. Vakashumira Baba, vakavashumira nenzira yavakanga varayirwa. Ndizvo zvaunofanirawo kuita. Zvisizvo hazvigoni kuti uvafadze. Namata mumashure mangu uchiti, Baba vandinoda, ndinokutendai. Makandipa shoko renyu. Ndiro randinoshandisa pakurarama. Ndiro rinondibatsira kuunza mbiri kwamuri. Ndiri muiti weshoko renyu. Ndinorarama mushoko renyu. Ndiro randinoshandisa pakurarama kwangu. Ndinoshandisa mazano enyu pakukushumirai. Ndinoita zvamakaronga imi. Zvishuwo zvenyu ndizvo zvangu. Nokudaro zita renyu rinorumbidzwa. Rinopiwa mbiri. Haleluya. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti 1 Samuel 15:22, vaRoma 12:2 navaHebheru 8:5.
Haleluya. Ndoda kuchingabdzai zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona. Ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka. Mwari vanga vachikubatsirai sezvavanogara vachingoita nguva yese. Haleluya. Ndoda kutenda mufudzi Chris Oyakilome, profita wedu, mufudzi wedu, tungamiriri wedu vanotipa mukana iwoyu wekuti tisangane pamhepo saizvozvi. Ndivo vakatoya nezano irori. Harisi zano ratakangoronga tega tikabika, aiwa. Ndo vakatoya nezano irori rokuti titsvake nzira dzokuunza chechi kwamuri, zvisinei kuti makamanikidzika namabasa zvakadii kuda muri parwendo. Hamufaniri kudarikwa nechechi. Shoko raMwari chinhu chinofanira kugara chiri pedo newe chose, ufanira kugara uchirinzwa. Joshua wakaudzwa muna Joshua yokutanga ndima yesere, kwanzi bhuku iyo murayiro haifaniri kubva pamuromo wako, unofanira kugara uchirangarira masikati nousiku. Kwai ndiko kuti ugobudirira pamabasa ako ese. Ndo zvaakataurirwa izvozvi, kwanzi bhuku iyo murayiro. Joshua wanga kutora basa rakanga richiitwa naMozisi, ndiye wakanga kuchitungamirira vana vaIsraeri. Saka Mwari vakafanira kumurayira nokumuudza zvinhu, nokumuruma nzeve, nokumuudza mazano aizomubatsira pabasa guru rakaita sairoro. Zvikanzi, Joshua, kana uchida kuti uzobudirira pabasa iri rawatora kubva kuna Mozisi iri, chinzwa zvaunofanira kuita. Bhuku iyi yomurayiro haifaniri kubva pamuromo wako. Haleluya. Unofanira kuirangarira masikati nousiku. Bhuku yomurayiro yavaitaura iyi shoko raMwari, Bhaibheri. Zvino kana madzimambo, nokuti Joshua wanga mambo ipapapo, wanga kutungamirira rudzi, wanga kutungamirira nyika. Kana madzimambo achiudzwa unzi, achiyambirwa nokukurudzirwa unzi ashandise shoko raMwari kuti agobudirira pane zvaanoita, kwewewo kudai hausi mambo, kudai unongori nomunda umwe chete, kudai unongori navana vaviri vatatu, hausi kutungamirira rudzi rwose, ungazobatsirikawo zvakadii ukashandisa Bhaibheri rinobatsira madzimambo kusvika pose pakadaro. Saka shandisa shoko raMwari, sarinetera. Haleluya. Takanga tiri kutaura svondo rakapera tichitaura pamusoro pechiprofita chatakapiwa mwedzi uno. Takaziviswa kunzi mwedzi wekufarirwa. Saka takanga tiri kutaura panyaya yokufarirwa iyoyi, tichiona zvainoita. Pane ndima yatakataverenga tichitaura kuti aiwa, munhu anofarirwa haashandi simba rake, munhu anofarirwa anobatsirwa, munhu anofarirwa anogamwa, munhu anofarirwa anochingurwa. Takakuverengerai muparidzi yepfumbamwe ndima 11 chete inotitaurira pachena kuti simba romunhu harisi rinomukundisa, unjere hwake hausiwo hunomupa zvokudya mumba, umhare hwake hausiwo hunomupundusa hunomuraramisa. Aiwa, kwanzi pane rimwe simba rinofanira kushanda mukati meupenyu hwake ndokuti zvinhu zvake zvifambe zvakanaka. Ndozvatakaona mundima iyoyo. Regai ndikuverengerei imwe ndima zvekare muna Isaya 40. Isaya 40 mune ndima dzanoda kuverengerai kubva pandima 22. Kwanzi vanoziya anovapa simba. Ndo simba riya ratataura risingaonekwi raMwari. Kwai vanoziya unovapa simba, anoshayiwa simba unomuwedzera simba rake. Kunyangwe navakomana vachaziya nokuneta, namajaya achawira pasi chose, asi vanomirira Jehovha vachawana simba idzva. Vachabhururuka namapapiro samakondo, vachamhanya vasinganeti, vachafamba vasingaziyi. Haleluya. Kwaye vanga vachivimba nesimba ravo renyama, vachapererwa nesimba iroro, vachaziya. Vamwe vanga vachizviti haisi tiri majaya, tiri kuzvinzwa, tinotemwa dzinobuda ropa, vachaneta. Asi vaya vanomirira kuna Jehovha, hazvina kutaurwa kuti vari majaya here, kana kuti vari varume here, kana vari vai, anongomirira kuna Jehovha chete. Ungava mutana, ungava wachembera chaizvo, ungava anonzi haana simba, ungava musikana, mudzimai, mukomana, mujaya, mucheche, ungava usingatarisirwi kubudisa chimwe chinhu, kana chete achimirira pana Jehovha, kwanzi uchawana simba idzva. Haleluya. Uchasiya majaya ose iwayaya, uchasiya vaya vanga vachizviti tisu. Haleluya. Ndo zvinoita kufarirwa izvozvo. Kana
uri kufarirwa pawanga usingatarisirwi kunzi uchabuda unobuda. Kana uri kufarirwa pawanga usingatarisirwi kunzi unobudirira. Zvino mumwedzi unoyu tanzi mwedzi wedu wokufarirwa, saka ndo zvichaitika kwauri. Haleluya. Regai ndikutorei kune zvandoda kuti mufunge zvakanyanya pamusoro pazvo pazuva ranhasi. Nokuti handidi kuti iyi ingova sevimbiso yokuti kana ndikafarirwa zvinhu zvangu zvichafamba zvakanaka. Aiwa, ndiri kutoti unofarirwa, saka zvinhu zvako zvaakuzofamba zvakanaka. Chawakufanira kuita ndicho kuzviona semunhu anofarirwa, nokuti ndo zvavapo. Shoko raMwari rinoshanda mukati muupenyu hwako kana uchinge warigamuchira. Harishandi muupenyu hwako nokuti rangotaurwa. Rinoshanda mukati muupenyu hwako kana uchinge warigamuchira, wabvumirana naro, waakurishandisa pakurarama kwako. Ndo parinotanga kushanda mukati muupenyu hwako. Reka ndikuverengere 2 vaKorinde 5. Tsamba yechipiri kuvaKorinde chitsauko 5 ndima 19. Kwanzi saka kana munhu ari muna Kristu wava chisikwa chitsva, zvinhu zvekare zvapfuura. Ndokuzoisa rimwe shoko rakanaka ipapo zvikanzi tarira. Mabhaibheri anoti tarirai, asi ndoda kuritora ndichimbonanga iwe wega, ndidi kuritora rakananga boka. Tarira, zvose zvava zvitsva. Haleluya. Mwari vari kutitaridza zvinhu zvakakosha ipapo. Kwanzi kana munhu muna Kristu watova chisikwa chitsva, zvinhu zvekare zvatopfuura, zvinhu zvose zvava zvitsva. Asi zvinonzi kwai tarira, zvione, chitozviona, tanga kuona kuti wava chisikwa chitsva, tanga kuona kuti zvinhu zvose zvava zvitsva, tanga kuona kuti zvekare zvapfuura. Haleluya. Ukasaona kana tikanamata newe kazhinji, kana tichida kuti munhu aponeswe tinonamata naye, tomutungamirira kuti anamate munamato wokugamuchira Jesu. Chaunofanira kuita uchinge wapedza kunamata munamato iyoyo ndokuchizviona somuKristu, chizviona somunhu ava mwana waMwari, chizviona sechisikwa chitsva. Ukasadaro unoramba uri muzvivi. Ngatimboti tanamata newe nhasi, tanamata newe, takubatsira kugamuchira Jesu, kuponeswa, waponeswa, woenda kumba kwako, wokanganwa kuti waa mwana waMwari, wodzokera hako wotanga kutorarama mararamiro wanga wachiti aya, svondo youya, hauchaendi, hautorangariri kuti ndofanira kuenda kuchechi. Chikristu chako chinobuda here? Hachibudi. Ucharamba uchingori muzvivi, asi iwe wakanamata munamato wanga uchifanira kukupinza muumambo hwaMwari. Asi kuno mweya uya anogona kunamata munamato mumwe chete iwoyo, apedza kuunamata kuti ini ndanamata munamato uyu, saka ndava muKristu. Oenda kumba, onoudza hama dzake, ini ndava muKristu, ndava wechechi. Oudza shamwari dzake, matambire waya handichaagoni, ndava muKristu, ndava wechechi. Onzi ngatisangana musi wesvondo. Aiwa, musi wesvondo handigoni kusangana nemi, ndava kuenda kuchechi, ndava kutaridzirwa kuchechi, ndiri kuenda kuchechi nokuti ndava muKristu. Chii chaitika kumunhu uyu? Munhu uyu wanamata akagamuchira Jesu, akatendeuka, akachizviona somuKristu, akatanga kufamba somuKristu, akatanga kurarama somuKristu. Haleluya. Kudawo nezvimwe zvinhu zvanga zvakashata zvaanga achiita kuti izvi handichazviiti, ndava muKristu. Ari kuitei? Ari kurarama somuKristu, ari kuzviona somuKristu. Takataurirwa zvikanzi mwedzi uno mwedzi wokufarirwa. Haleluya. Mwedzi wokufarirwa. Chizviona somunhu anofarirwa, ndokuti ugosangana nokufarirwa ikoko, ndokuti vanhu vakufarire. Nokuti mona Mwari vatokufarira, Mwari vakakufarira, vataridza rudo rwavo kwauri. Kana ukasazviziva, paunofamba kunze uko ungasasangana nazvo. Asi kana ukafamba uchizviudza kuti ini ndiri munhu anofarirwa, ini ndiri munhu anofarirwa, pose pandinosvika
ndakafarirwa naMwari, zvino kana ndafarirwa naMwari hapana unogona kundivenga. Ndinonzwa vamwe vanoimba vachiti kwanzi kana Mwari vakati kwete hapana unogona kuti hongu, kana Mwari vakati hongu hapana unogona kuti kwete. Haleluya. Kwanzi Mwari vakavhura hapana unogona kuvhara, Mwari vakavhara hapana unogona kuvhura. Ndo zvimwe chete izvozvo. Mwari vakakufarira hapana anogona kuvenga. Asi kuda mumwe angati kwanzi kosei ndiri muKristu asi ndinovengwa wani, uye Bhaibheri rinotaura kuti muchavengwa. Aiwa, unofanira kunzwisisa zviri kutaurwa neBhaibheri papa. Haleluya. Handiko kuvengwa kwandiri kutaura. Amen. Pano kuvengwa kwekushushwa kwokutambudzirwa vhangeri. Bhaibheri rinoti kwanzi muchasangana naizvozvo zvakanaka. Asi tiringotaura zvokuvengwa zvokuti wangosangana nomunhu haatozivi kuti uri muKristu here, kati haatozivi kuti chii otanga kungokuvenga izvozvozvo. Aiwa. Amen. Uno mweya waMwari pauri. Une chimwe chinhu chiri pauri chinoita kuti vanhu vangokufarira. Mwari vakakunyemwerera, Mwari vakakufarira. Saka paunosangana navanhu unoita somunhu wakazora mafuta anonhuhwira. Unoita somunhu wakazodzwa mafuta anonhuhwira. Saka vanhu vanoda kuswedera pedo newe. Zvinhu zvaMwari hazvina unovenga, hazvina unopokana nazvo. Dhimoni rega ndo rinozvivenga. Munhu achingori munhu akamira apa haagoni kupokana nezvinhu zvaMwari. Anotozvifarira nyangwe mhuka chaidzo, nyangwe mbwa, nyangwe shiri, nyangwe shumba, nyangwe chii, dzinonzwa panonhuhwira Mwari. Paunofamba unogona kuona kuti nyangwe mbwa chaiyo hai inoteta kuruma, inoda kutotsvikidza iri pedo newe kuita ushamwari newe. Nemhaka inokuti uri munhu akafarirwa. Haleluya. Saka famba uchizviziva. Paunoenda kubasa zviudze kuti ini ndinofarirwa. Uchienda kuchikoro zviudze kuti ini ndiri munhu akafarirwa, ndinofarirwa. Vadzidzisi vanondifarira. Haleluya. Vakuru vangu kubasa vanondifarira. Chero vakasunga zviso vachiita sokuti vakutsamwira, iwe ramba uchingozviudza kuti ini ndiri munhu anofarirwa. Ndiri munhu anofarirwa. Kusunga chiso kwavaita uku, vari kusunga chiso nokuti vanondifarira. Dzimwe nguva vanhu vanoita sevakakutsamwira, iko kuri kukufarira ka. Amen. Haleluya. Dzimwe nguva ukafarira munhu zvikuru, mumwe munhu anogona kufarira munhu osafara kuti ndamufarira, otanga kuda kuzvirwisa nechomukati kuti sei ndichifarira munhu, sei ndichifarira munhu. Zvinoitika. Iwe zvidzive somunhu anofarirwa. Haleluya. Toda kupedzisa chidzidzo icho chichi musvondo rinouya tichipindazve mune chimwe chiprofita. Regai tinamate. Baba, tinokutendai. Ndokutendai nokuti makatita vanhu vanofarirwa. Tiri vanhu vanofarirwa zvikuru. Tiri vanhu vanofarirwa kwese kwatinoenda. Tiri vanhu nokuda kuti tiri vanhu vanobudirira pazvinhu zvese zvatinoita. Notaura chiropafadzo maropafadzo pamusoro pomumwe nomumwe wanamata neni. Muzita raJesu Kristu. Nodzinga chirwere kubva panyama yako nezita raJesu Kristu. Ndichiti uri munhu akafarirwa naMwari, nokudaro hazvigoni kuti urware. Ndinodzinga chirwere, ndinodzinga mweya yose yamadhimoni. Ndinodzingira kure kushanda kwamadhimoni kubva mumuviri wako, kubva munyama yako, kubva muupenyu hwako, muzita raJesu Kristu. Uri munhu anofarirwa, saka nokudaro unorarama une utano hwakanaka muzita raJesu. Amen. Haleluya. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151 *2 *5 *58225 # motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo.
Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Musangano wevatungamiriri vemapoka emuchurch ICLC uchange uriko kubva musi wa21 chikumi kusvika 24 chikumi. Tichakuzivisai zvimwe pamusoro pemusangano uyu. Musi wa28 chivabvu mufudzi Chris vachaitawo musangano nevose vane shungu dzokuunza mweya yevanhu kuna Jesu. Musangano uyu uchange uchiitwa paintaneti. Tichakuzivisai zvekare kuti mungaupinde sei. Musi wa2 chikumi tichange tiine musangano wekufambiswa kwemarapsody TNI. Tinenge tiri kusangana nemukuru anoona nezvekufambiswa kwebhuku reRhapsody muChrist Embassy yose, mufudzi yemisi kudehimbo. Titumirei zita renyu pamwe neemail tikunyoresei kupinda musangano uyu. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mogone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Kana muine nhare dzeEquanet muchida kupota muchiwana Rhapsody panhare dzenyu, tumai SMS yakanzi ROR ku 0772 166 928 tikunyoresei. Batanaiwo namufudzi Chris paminamato yatinoita muvhuro chitatu nechishanu masikati nemanheru. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa-vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kuti titumirei SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Mashoko eupenyu auya mutauro wako, mashoko anovaka iwe auya muruzi rwako, uyaone iwe Rhapsody